tinotenda Mwari tichisanganiswa nenyasha dzaMwari zvakare mangwanani anhasi, mangwanani ekushumirana shoko raMwari. Kuna chinhu panyika ino chingadarika kunzwa shoko raMwari, nekuti kunzwa shoko raMwari kwakaropafadzwa, ndiro rinokudzora, rinokuvaka, rinokusimudzira. Ndichada kuti Mwari akukomborera kuti zvakanaka paunoteerera shoko ugamuchire nyasha dzaMwari uitirwe zvakanaka. Ndini wenyu Bishop A.D. Madao, President weFM in Zimbabwe. Mwari kudenga akuite zvakanaka. Ndoda kunamatira satapinda mushoko raMwari kuti shoko irori rive nechirevo kumweya wako, riite chimwe chinhu kumweya wako. Baba, muzita raJesu, panguva ino yekushumirwa kweshoko, batai miromo yangu, ndizodzei Mwari, nditaure shoko richamutsa mweya yavanhu venyu, shoko richabata mwoyo, shoko richatendeutsa vanhu kuti vadzoke kwamuri. Ani naani uchanzwa shoko iri, Baba ngaabatwe pamwoyo wake, ngaabatwe pamweya wake, kuti akuzivei, akudei, akushumirei. Komborai muropafadze, muitire zvakanaka vanhu venyu. Ndavareverera Baba, ndavakumbirira mweya mutsvene. Batai mwoyo yavakuru navadoko, batai mweya yamajaya nevandara, batai mweya yavanhu. Basa romuchinjikwa, basa reropa raJesu riendeke mukushumira kweevhangeri. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu, amen. Tichaverenga shoko raMwari kuna Matthew chapter 16 pavhesi ya26, Matthew 16 verse 26 na Luka 12 verses 15 kusvika kuna 20. Matthew 16 verse 26 inoti, nekuti munhu uchabatsirweiko kana akawana nyika yose akarashikirwa nomweya wake? Kana munhu ucharipeiko kuti adzikunure mweya wake? Nditarise kuna Luke chapter 12 verses 15 to 20. Akati kwavari, chenjerai muzvichengete pakuchiva kwose, nokuti upenyu hwomunhu hahuzi pazvinhu zvakawanda zvaanazvo. Akavataurira mufananidzo akati, nyika yomumwe mufumi yakanga yakabereka kwazvo. Akafunga mumwoyo make akati, ndichaita seiko, nokuti handina pandingaunganidzira zvibereko zvangu. Akati, ndichaita kudai, ndichaputsa matura angu ndikavaka makuru, ndichaunganidzirapo zviyo zvangu nezvose zvangu zvakanaka, ndigoti kumweya wangu, une zvakawanda zvakanaka mweya wangu, zvakavigirwa makore mazhinji, zorora udye, unwe, ufare. Now, ndinoda kutaura pamusoro penyaya ine chekuita nomweya wako. Pamakore ema 2004, 2005, vana vadoko vanotaura kazvinhu zvinonakidza zvenguva yavo, vakatanga kumhoresana vachiti uri sei sei, zviri sei sei, kusvikira pamboimbwa rumwe rwiyo nomwe mukomana akaimba nziyo, ndikanzwa mukuru wenyika wemakore iwayo achibudawo murwiyo irworwo achiti uri sei sei, uri sei sei. Zvino mangwanani ano musoro wenyaya yangu kuri kuti zviri sei sei nomweya wako, zviri sei sei nomweya wako. Panapa kuna Matthew chapter 16 verse 26, Jesu unobvunza mibvunzo miviri inofanira kupindurwa nomunhu wose pakurarama kwake. Mubvunzo wokutanga unoti, zvichabatsirei kuti munhu awane nyika yose agorasikirwa nomweya wake? Zvinobatsirei kuti munhu awane chese chaangada panyika chinganakidza kufadza nyama yake, asi pekupedzisira ogorasikirwa nomweya wako? Chechipiri, Jesu unoti chii munhu chaangapa kutsinanisa nomweya wake? Chii chaungapa kuti utsinanise kana ushanduse, uite exchange nomweya wako? Varume navakadzi, vana baba nanamai, mukurarama kwatiri kuita munyika, tiri kutsvaka comfort, tiri kutsvaka kunakirwa, tiri kutsvaka kuitwa zvakanaka mukati mokurarama kwenyika. Vanhu vanotaura uye vanotsvaka vachishandira kugara zvakanaka munyika yakapenywa. Hapana chakaipa, chisitema, hazvina kuipa zvakanaka. Tinotsvaka joy, tinotsvaka comfort, tinotsvaka pleasure, tinotsvaka kuti upenyu hwedu panyika panapa hutifambire. Izvozvo zvinhu zvakanaka.
asi mukubata kwedu nokutsvaka kwedu zvinhu izvi pane chikamu choupenyu hwedu chatinokanganwa, chikamu chinonzi mweya wako. Chikamu chanzina Jesu zvinobatsirei kuti uwane pfuma yose, uwane nyika yose, uve neglori yose yenyika, uve nezita guru munyika, uve nepfuma zhinji munyika, asi pedzezvo worasikirwa nomweya wako. Mubvunzo wabvunzwa naJesu. Regai taure vana vavanhu, patinokura tinokura tichida kuti tiwane education, dzidzo yakanaka. Tinoda kuvaka dzimba kwakanaka. Kana usina imba hausati wava murume, hausati wava munhu. Tinotenga dzimotokari kuti wane chifambiso, tinogadzira, toisa mafurniture mudzimba dzedu, toisa pfuma yakanaka, tinopfeka hembe dzakanaka, tichitsvaka michemo, tinodya chikafu chakanaka, nekugadzira bvudzi madzimai mahairstyle akanaka. Asi zvinhu zvese izvi nokunaka kwazvakaita hazvina zvatinoedha value kumweya wako. Hapana zvazvinoita kusimudzira mweya wako. Hazvina pazvinosvegedza mweya wako pedyo naMwari. Ndiri kuti inini mune kushanda kwose kwatinoita, tsvaka kuti tigare zvakanaka munyika munomu. Ngatiregei kukanganwa chikamu choupenyu hwako chinonzi mweya wako. Ngatiregei kuneglecta mweya yedu, ngatiregei kuignora mweya yedu. Zvanzi naJesu zvinobetserei kuti munhu panyika panapa awane zvinhu zvose asi agorasikirwa nomweya wake. Nakukaverenga mushoko raMwari kune rugwaro rwakanyorwa nemurume unonzi Solomoni, murume akanga akachenjera, murume akanga akangwara, murume akanga akafuma, ane zvinhu zvakawanda. Ukaverenga Muparidzi chapter number 1 verse 2 unoti zvanzi nomuparidzi, hazvina maturo chose, hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose. Pana chapter 2 kubvira paverse number 3 kusvika pa11 unomunzwa achiti, ndakanzwera mwoyo wangu ndione kuti ndingafadza sei nyama yangu, sei newaini mwoyo wangu uchindifambisa hawo nouchenjeri. Ndakazviitira mabasa makuru, ndakazvivakira dzimba, ndakazvirimira minda yemizambiringa, ndakazviitira minda neminda yemiti, ndikasimamo miti inobereka zvibereko zvamarudzi ose. Unoti ndakazviitira madziva emvura kundiridzire matondo pakanga pamisimwa miti. Ndakatenga varanda navarandakadzi, ndikava navaranda vakaberekwa mumba mangu. Ndakanga ndine pfuma zhinji yemombe namakwai kupfuura vose vakanditangira paJerusarema. Ndakazviunganidzira sirivheri nendarama nepfuma yamadzimambo nenyika dzose, ndikazvitsvakira vaimbi, varume navakadzi nezvinofadza zvavanakomana vavanhu navarongo vazhinji. Saizvozvo ndakanga ndiri munhu mukuru, ndikaramba ndichikura kupfuura vose vakanditangira paJerusarema, uye uchenjeri hwangu hwakanga huneni, zvose zvakadikana nomwoyo wangu. Handina kunyima nyama yangu izvozvo, handina kutombodzora mwoyo wangu pamufaro upi noupi. Unoti paverse 11, zvino ndakacherechedza mabasa ose akaitwa namaboko angu nokubata kwose kwandakatambura kubata. Tarirai zvose zvakanga zvisina maturo, kwaiva kudzingana nemhepo bedzi, kwakanga kusina chinhu chinobatsira pasi pezuva. Aya mashoko emurume akachenjera, aya mashoko emurume akafuma, aya mashoko emurume akava nesirivheri nendarama zhinji. Unoti chese chakadiwa nomwoyo wangu ndakava nacho, chese chakadiwa neziso rangu ndakava nacho. Mombe, makwai, sirivheri nendarama, vakadzi nezvirongo. Bhaibheri rinoti wakanga ane madzimai 300 nezvirongo maconcubines 700. Unoti ndakanga ndiine minda, ndikanga ndiine matsime, zvose izvozvo ndakazviwana. Asi pakupedzisira ndakati hazvina maturo, hazvina maturo, imhepo nokudzingana nemhepo chete. Vana baba nanamai navakomana navasikana, sei murume uyu achiti zvinhu izvi zvaakawana imhepo? Chikonzero ndechekuti mweya wake hauna kuwana rugare muzvinhu zvaakaunganidza. Mweya wake hauna kuwana kugutsikana.
mweya wake hauna kuwana zororo, mweya wake hauna kuwana joy kana peace pazvinhu izvozvi zvaakaunganidza upenyu hwake. Mweya wake hauna kukwaniswa nezvinhu zvaakanga akaunganidzwa, kunyange akanga akafuma nemombe nemari nezvose neushe nembiri, asi pamweya wake akanga ari murombo. Mweya wake wakanga une nzara, mweya wake wakanga une nyota. Hembe dzekupfeka kunze wakanga inadzo dzinodhura, asi hembe dzokupfeka mweya wake akanga asina. Mubvunzo wangu nhasi nemusoro wenyaya yangu uri kuti zviri sei sei nomweya wako? Zviri sei sei nomweya wenyu baba, zvamuri kufamba munzira muchikwidza nokudzika? Pleasure yenyika ino munaye, hapana every weekend munenge musingawani kukumba, nguva dzese munenge mune shamwari dzenyu muchifamba from place to place kunonakirwa. Asi mubvunzo unoti zviri sei sei nomweya wenyu? Chikafu chose chamunoda munochiwana, munochidya, munotenga zvamunoda, asi mubvunzo oti zviri sei sei nomweya wako? Motikari unodhiraivha uchichinjanisa dzakasiyana siyana, dzimwe dzakabhabhura mavhiri, dzimwe dzine utefetefe, asi mubvunzo oti mweya wako uri kugutsikana here neutefetefe iwoyo? Wongo motikari ungava nayo, asi mweya wako uri empty, mweya wako uri naked, mweya wako uri poor, mweya wako wakaromboka. Regai nditaurire vana vavanhu kuti mweya womunhu haugutswi nemari yaungava nayo, kunyange mari yakanaka kuve nayo. Mweya wako haugutswi nedzimba dzaungava nadzo, kunyange kuva nedzimba kwakanaka. Mweya wako haugutswi nekukurudzirwa nesimba nezvigaro zvaungava nazvo panyika ino, kunyange kuva nazvo kwakanaka. Mweya wako unogutswa kana wawana Jesu. Mweya wako unowana zororo kana wawana Jesu. Mweya wako unowana mufaro kana wawana Jesu. Regai ndikutaurire nhasi, you cannot deceive your soul. Unogona kupretenda kunge zvinhu zvakanaka, unogona kupretenda kunge zvinhu zviri kufamba sezvatinogara ndichitaura. Vamwe vane dzimba, asi dzimba idzodzo hadzisi misha, rugare harumo imomo, nekuti rugare rwomunhu runowanikwa pana Jesu. Regai ndikutaurirai nhasi, vanakomana vanasikana vavanhu, kuroora kwakanaka, kuroorwa kwakanaka, asi regai ndikutaurire, upenyu hwako hauwani kugutsikana pamunhu. Upenyu hwako unogutsikana nokuda kwaJesu. Upenyu hwako hauwani rugare pamunhu. Upenyu hwako unogona rugare muna Jesu. Zvinobatsirei kuwana mweya wako, wana zvose. Jesu unobvunza ugorasikirwa nomweya wako. Pane vanopretenda kunge zvinhu zviri kufamba, kune vanoedzesera kunge zvinhu zvakanaka. Ndinoziva kuti mweya wako kana usina Jesu uri restless. Mweya wako kana usina Jesu unodzungaira. Mweya wako kana usina Jesu unochema. Chese cheupenyu huno ungava nacho, chese cheupenyu huno ungachiunganidza, asi kana usina Jesu hauna chauinacho, hauna chauinacho. Regai ndiudze vana vavanhu kuti there is something more to life than pleasure. Upenyu unodarika mufaro wenyika ino, upenyu unodarika dzimari dzatingava nadzo, upenyu unodarika mota dzatingadhiraivha, upenyu unodarika hembe dzatingava nadzo, upenyu unodarika mamarriages nemadzimai nevarume vatiri kutsvaka, upenyu unodarika zvese zviri material zvatinotsvaka. Unogona kuva nazvo zvose izvozvo, asi worasikirwa nomweya wako. Mubvunzo waJesu unoti zvinobatsirei kuti munhu agowana zvinhu zvose panyika inoi, asi pakupedzisira worasikirwa nomweya wako? Nyaya yangu iri kuti kwauri nhasi, zviri sei sei nomweya wako? Zviri sei sei nomweya wako? Mubvunzo wechipiri wabvunzwa naJesu unoti iye munhu angatsivanisa sei mweya wake? What shall a man give in exchange for his soul? Chii chaungapa kutsivanisa mweya wako nechimwe chinhu? Chii chaungapa to exchange for your soul? Jesu panapa achitaura mashoko aya uri kuratidza kukosha kwamweya wako, uri kuratidza value yomweya wako. Mweya wako unokosha kudarika zvinhu zvose panyika inoyi. Mweya wako haugoni kutengeswa nechimwe chinhu panyika inoyi. Ndosaka Mwari akuda kudzikinura mweya vana vavanhu. Akambotanga muOld Testament, ropa rebudzi rikadeuka, ropa remakwai rikadeuka, ropa ramakondobwe rikadeuka, asi rakanga risina vhalu yaigona kudzikinura kana kutenga mweya womunhu kuti udzorerwe kuna Mwari. Ndosaka Mwari wakatuma Jesu Kristu mwanakomana wake, akaberekwa ari
oga akaenzanisa mweya wako noupenyu hwaJesu Kristu. Vhalo yomweya wako unoiona nedzikinuro yawakaitirwa naMwari, neakafa achikufira iwewe kuti mweya wako udzokere kuna Mwari. Asi nhasi vana vavanhu vari kutengesa mweya yavo kuna Satani, vari kutengesa mweya yavo kumambo waDiablos. Kana uri munhu anongofamba panyika ino uchiita zvekungodhaka zvisina direction, uri kutengesa mweya wako nehwahwa, waenzanisa, watsivanisa vhalo yomweya wako nehwahwa. Kana uchitsvaka zvinhu zvenyika ino, uchiita zveupenyu huno zvisina maturo naMwari, pleasure yenyika ino, watengesa mweya wako. Watora mweya wako ukaisa pamusika, ukati vhalo yomweya wangu ndinoienzanisa nepleasure yenyika ino, ndinoienzanisa nezvinhu zvenyika ino. Regai ndikutaurei vana baba nana mai, tinotaura muchechi nomukuparidza evhangeri pamusoro peinonzi spiritual warfare. Spiritual warfare inowanzonzi nevanhu, madhimoni anenge achirwa nemichato yako, mweya yechina inorwa nokubudirira kwako, inorwa nokusimudzirwa kwako. Vamwe nemaspiritual husbands, vamwe vakadaro. Regai ndikutaurei hondo yomweya, ihondo yaSatani naMwari pamusoro pomweya wako. Hondo yomweya yatinayo nhasi ihondo yoririma nechiedza zvichirwira mweya wako. Ihondo yaSatani namadhimoni vachirwisa kuti vawane mweya wako. Satani uri kutsvaka mweya wako, Satani uri kuda mweya wako kuti aende nawe kugehena. Mwachete naMwariwo zvakare, unoda mweya wako kuti udzikinurwe, unoda mweya wako kuti usunungurwe, unoda mweya wako kuti uponeswe. Regai ndikutaurei nhasi, kana uchifamba munyika tiri kuona vanasikana vasina kupfeka zvakanaka, vakapfeka maminisiketi anosiya dzimwe nyama dziri kunze. Usafunga kuti kuchenjera kana mufaro wenyika. Mweya wako ndiwo wakatewa. Mwanakomana, rega ndikutaurire, mweya wako ndiwo uri kutsvakwa. Ukafamba munyika uchiona vanasikana nemadzimai evamwe vanhu vanosiya dzimwe nyama dzekuno kuchest dziri pachena, usafunga kuti ifashoni. Munyongorosi waSatani wokutsvaka mweya wako. Mweya wako wakatewa. Mafashoni aSatani anounza munyika, emaguvha anofamba ari kunze. Usafunga kuti ifashoni yekuti zvakanzi naMwari ngadzire zvinhu zvakavanzika zvinoiswa pachena. Guvhu iroro munyongorosi waSatani wokutora mweya wako. Mana sugar daddy vadhara, madhara anotapirira vana vadoko, vana vezvikoro. Usafunga kuti kunakidzwa anonzi mablesa vana vanhasi. Hanzi ndina blesa wangu unondibhadharira school fees, ndina blesa wangu unondigadzira musoro, ndina blesa wangu unonditengera hembe. Blesa iyeye munyongorosi waSatani wakavandirwa mwanasikana. Mweya wako ndio unotsvakwa, mweya wako ndio unoparadzwa. Satani unokutrepa, Satani wakakuisira munyongorosi kuti mweya wako uparare. Pleasure yenyika ino iri kutsvaka kuparadza mweya wako. Regai nditaure nyaya yeevhangeri nemharidzo yatinoparidza ana baba nana mai. Evhangeri harisine competition kuzvidzi ningi unoparidza kudarika ningi. Evhangeri harisine kuti tizadze machechi. Evhangeri inoparidzirwa kuponeswa kwemweya yavanhu. Machechi anoitirwa kuti mweya yavanhu ichengetedzwe, mweya yavanhu iponeswe. Varipo vanhu vakawanda vasina hanya nemweya yavo. Regai ndikutaurei imi baba vanoenda kuchechi, hamuendi kuchechi kunonyoresa register, hamuendi kuchechi kunoonekwa. Regai nditaurei ana mai, kune vamwe vanoti handigone kuenda kuchechi nekuti handina hembe yakanaka, ndakanyeiwa kuchechi, handichagone kuenda, ndakasekwa kuchechi. Inyaya yekuti hauzivi chaunoendera kuchechi. Vese vatendi vanonamata kuchechi tinoendera kuponeswa kwemweya yedu, tinoendera kudzikinurwa kwemweya yedu, tinoendera kuchengetedzwa kwemweya yedu. Chechi haisi nzvimbo yekurwira zvigaro, haisi nzvimbo yekutsvaka mbiri, inzvimbo yekurerwa kwemweya yavanhu. Vafundisi nevashumiri veevhangeri, regai ndikutaurirei varume, hatiparidziri kuti tiwane mari, tinoparidzira kudzikinurwa kwemweya yavanhu. Hatitsvaki mbiri neevhangeri, tinotsvaka mweya yavanhu neevhangeri. Hatitsvaki mazita neevhangeri, tinotsvaka mweya yavanhu kuburikidza neevhangeri. Vese vanonamata, zivai chamunoendera kuchechi, zivai chamakatendeukira, zivai chamunoendera kusvondo. Kusvondo kunoenderwa mweya wako. Zvanzi naJesu, zvinobatsirei kuti munhu awane nyika yose agorasikirwa nomweya wake. Mubvunzo wangu unoti,
zviri sei sei nomweya wako, zviri sei sei nomweya wako. Nhasi Satani une vanhu vake vaakatuma kunoparidza munyika ivhangeri ravanoparidza harinei nemweya yavanhu. Vanoparidza vhangeri randinoti nechirungu rematerialistic, rinofokwasa attention yavanhu kuzvinhu zvenyika ino, zvinhu zvekuongororwa, hongu zvakanaka hazvina kuipa, asi handiro donzvo rekuparidzwa kweivhangeri. Jesu haana kuuya kufa pamuchinjikwa achifira kuti iwe udhiraivhe mota. Hewe kudhiraivha mota kwakanaka. Jesu haana kuuya pamuchinjikwa achifira kuti utenge imba. Varipo vanodhiraivha mota, varipo vane dzimba, asi havamunamati Jesu. Jesu haana kufa pamuchinjikwa kuti iwe wane mukadzi kana murume. Vamwe vanoenda kuchechi kunotsvaka kuroorwa nokuroora vana baba nana mai. Jesu akafira kudzikinura mweya yedu, ropa rake rakaerera kuti mweya yedu iyanane naMwari, mweya yedu idzikinurwe, mweya yedu iregererwe, mweya yedu inatswe. Vana baba nana mai, mubvunzo wangu unongori uchiti zviri sei sei nomweya wako? Baba, zvamakagara mumba menyu muchimwati womuti munoimwa asi haibetseri chinhu kumweya wenyu. Zviri sei sei nomweya wenyu? Mugere paledha sofa renyu rakanaka rine utefetefe, asi zviri sei sei nomweya wenyu? Munodhiraivha Benz, munodhiraivha Prado, munodhiraivha malatest maRange Rover, asi zviri sei sei nomweya wenyu? Nekuti kana mweya wenyu wabva panyika pano, zvinhu zvese izvi zvinosara. Zvinobatsirei kuti munhu awane zvinhu zvose zvepanyika pano agorasikirwa nomweya wake. Taverenga pana Luke chapter number 12 pana chapter verse 15 to 20. Jesu unoti iye, chenjerai kuchiva zvinhu zvenyika ino, chenjerai kuchiva zvinhu zvenyika ino. Nokuti unoti iye, nokuti upenyu hwomunhu hausi pazvinhu zvakawanda zvaainazvo. Upenyu hwomunhu hausi pamamaterial things awakaunganidza. Upenyu hwomunhu hausi pamasutu aunopfeka, hausi pafashoni yauinayo, hausi pamba yaunogara. Jesu unobva avapa mufananidzo. Unoti kuna umwe murume akanga ari mufumi kwazvo, akaenda kunorima kupurazi rake, arima gore iroro, akawana chikafu chakawanda, akati iye, ndawana chikafu chakawanda, ndodine chikafu changu, ndodine nechibage chandawana, ndodine nemafunde, ndodine zviyo, ndodine zvirima zvandaunganidza. Akati nezvino zvandichaita, ndichaputsa matura andiinawo, ndoextenda matura angu, ndovaka matura makuru, ndovaka matura akakura kudarika ayo. Ndoti kumweya wangu, mweya wangu zorora, mweya wangu guta. Wakakanganwa kuti pfuma yose, kurima kwose nekuchikafu chose hachinei nomweya wake, hachinei. Wakakangana kushandira mweya wake, wakakanganwa kurwira mweya wake, wakakanganwa kufokasa upenyu hwake pakugadzira mweya wake. Bhaibheri rinoti, Jesu unoti neusukiro hwohwo apedza kuti mweya wangu zorora nekuda kwematura, zorora nekuda kweharvest yandaita. Mwari akati, I demand your soul tonight. Ndinoda mweya wako manheru ano. Hanzi usiku ihwohwo Mwari wakati gogogoi, akati mweya wako ndakuda kuutora. Asi asina kugadzirira, asina kutendeuka, asinganamati. Regai ndikutaurirei, kunyange manheru anhasi, kunyange masikati anhasi, kunyange mangwanani anhasi, Jehovha unogona kuuya oti ndakuda kutora mweya wako. Kana mweya wako wakutorwa, kana mweya wako wakudikanwa, mweya wako hausi wako. Ndosaka usingazivi kuti mweya wako uchatorwa lini. The Lord can demand your soul even today. Ishe vanogona kudimanda mweya wako usiku wa nhasi, gore risati rapera. Ishe vanogona kudimanda mweya wako. Asi mubvunzo woti zviri sei sei nomweya wako? Wakagadzira here kugadzira mukama wako naMwari? Wakagadzira here nomutoo wokutendeuka? Wakagadzira here nemutoo wokugamuchira Jesu? Wakagadzira here mweya wako? Mweya wako hausi wako, mweya wako ndowaMwari. Mweya wako uchadzokera kuna Mwari, nyama ichadzokera kuvhu nekuti yakabva kuvhu. The Lord can require your soul tonight. The Lord can demand your soul today. The Lord can demand your soul even this month. Hapana unoziva kuti mweya wake uchadiwa lini. Your soul unoda kuti Mwari ugare wakagadzira ukama wako naMwari. Zviri sei sei nomweya wako? Chii chaurikuita pamusoro pomweya wako? Chii chaurikuunganidza pamusoro pomweya wako? Zvii zvawabata pamusoro pomweya wako? John 3:16 inoti Mwari wakada nyika nokudaro akatuma mwanakomana wake ari oga Jesu Kristu kuti afire vana vavanhu. Ani naani unotenda haachafi. Chinonzi kusafa kuparira kwomweya wako, kuramba
hazvingaperi. Mwari haana kutuma Jesu kuti azoparadza nyika kana kukondema nyika. Jesu akatuma kuti iwe ugamuchire ruponeso rwomweya wako, ugamuchire dzikinuro yomweya wako. Jesu akafira kuponeswa kwomweya wako, kuzorora kwomweya wako, rugare rwomweya wako. Kana wawana Jesu, mweya wako unowana rugare panyika ino nenyika inouya. Kana wawana Jesu, mweya wako unowana rugare pamufaro panyika ino nenyika inouya. Manheru ano, mangwanani ano, zuva ranhasi, masikati ano, mweya wako unogona kutsvakiwa naMwari, unogona kunzwuya kuno naMwari. Zviri sei sei nomweya wako. Mwari wokudenga ngaakurangarire, Mwari wokudenga ngaakuchengete, urege kuparara, urege kufa usina kugadzira mweya wako, usina kutendeuka. Vese vanonamata zivai kuti kuchechi tinoendera mweya yedu. Zviri sei sei nomweya wako. Miedzo yose yenyika, mifaro yose yenyika, pleasure yenyika iri kutsvaka chete kutora mweya wako. Mune hondo baba, mune hondo amai, mune hondo mukomana vasikana. Spiritual warfare is about your soul. The devil is after your soul. Even Jesus wants your soul. Ipa mweya wako kuna Jesu. Usatengesa mweya wako nechikari chewawa. Usatengesa mweya wako nepleasure yechinguvani. Usatengesa mweya wako nemufaro unopfuura. Mwari wokudenga ngaakuite zvakanaka. Tendeuka ugamuchire Jesu, unamate Mwari. Mweya wako unakirana na Mwari wako. Rega ndikunamatire Baba muzita raJesu. Komborerai vanhu venyu vanzwa shoko, vachengetedzei, varindei Baba. Vanhu venyu vasavarayirwa munyika nezvinhu zvinopfuura, vachikanganwa mweya yavo. Ndinonamatira mweya yavakomana vakadzi, mweya yavakuru navadoko, mweya yevafumi navarombo, mweya yevanazvo nevasina, vese yakafanana pamberi penyu. Ndinovarevera nokuvakumbirira kuti vachengetwe, kusavapo unoparara, kusavapo unofa asati agadzira ukama hwake naMwari. Mwari vaitire zvakanaka, mweya yavo idzokere kwamuri. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.